taitamba tese nembozochaita murora wangu. Masikana. Chishamiso. Ndakazongoitika ndimwari auzvizive. Ndakuzona noti pesa vana simbo rinotarisira yacho kuti mabest friend gumeto murora wangu. But zvazvine chire unoti kamutambiro kende kataitaka. Plus unoti chika. Pese pandaiuya umba kwenyu ndichimuona pepaika. Mai yangu yairova. Ndagara ndichimuda. Mama kudanana kana kutaura chokana. Inyaya kuti pandaimuona ka. Iwo wengozoona kuti ndaimuda ngofarira ngomushedza udongotaura naye tunyaya so. Ina ndina chandaimboona ngana chandaimbobatwa. Ndaimuda pai. But tete. Tingapedza hedu usikera kutaura dzedu dzimwe nyaya idzi. Tete ndinovimba kuti pamakore mashoma asara pambera apa. Kumena anofanira kuenda kunze kwenyika kunotamba nhabvu. Zvechokwadi murora wangu ipapa patakatozvisa munyengetero zvese zvekuti Mwari akazara nzira zvinhu zvese zvinofamba mushi. Andiitika. Tongoramba tichingosimba nekungonamata. Taurako chinhu chikuru. Atizivi ramangwana redu kuti rinozese pamwe ndichatozochengetai nevabereki kumba uko. Taurako nechinhu chikuru kunamata. Hapana kwatinoenda sekesa kwatinoita. Iwewe utogwinyawo kunamata. Masasa iko baba. Aiwa makadiko baba. Makanaka watitsika nguwa ino. Aiwa kwakanaka baba ndangoti ndipfure nchona vamwe ndikanyaka dikidika ndangoti nditaure nembaba. Nyaya yechina iyi. Aiwa baba ndanga ndauya ndakanzwa muchiti muningina wenyu akadzingwa kudunhu kwangaro. Saka inini baba sekuona kwangu ndanga ndati baba mandiko kuenda kwakadzingwa muningina wenyu kudunhu mumbonoferefeta nyaya munzwa kuti akanyanyodzingerwepo kudunhu kwakabva baba. Mwanasikana unondishurira. Nyaya iyi waiwana kupi nyaya iyi yokudzimba yokudzokera kunoferefeta? Waiwana kupi mwanasikana? Asimi baba mufungewo kuti muningina wenyu abva uya asina kana muriwo kana mwana wapi zvake. Mwana nemukaka pamuno izera rako iwewe wakutarisa kuti hanzi ndinoona kuti akadzingirwe kudunhu kwaakabva. Unoona kuti iwewe unoda kutijairira mwana iwe. Usikuona kuti unoda kutijairira. Zera rako iwewe. Watumwa naniko. Pane vanhu vari kukutuma munharaunda kuti uzwe vanhu rivhiringidza handitika. Ndonyaya yawakuda kudaita mama. Handiti tamana maizvo. Uyu muningira wangu ndoye ropa rangu. Handiti unonzwisisa. Akamazangu namai vangu. Handiti baba vamwe chete. Handiti zvakataura ndozvinzwisisa inini. Handiti saka iwewe ibva pano. Handiti kana pane munhu akutuma muudze ndati ibva pano. Handiti usadzoka wasinzwa. Sila mani.
Mnina, wamuke. Imangada kurara. Kupedza kuseni dzinenge dzonako bvotuti akadimuke ndizvona ndichitofunga zvangu ndakarara mbu. Wangotofunga zvimwe zvinhu zveupenyu. Akafunga kurima kamunda kaya. Amunda ndicharima zvangu mukomasi ndiri zvinanga ndichifunga. Ndinga ndichifunga kuti ndimbonoona mhuri. Nguva yareba mukoma zvitande turimani. Muri yeko kwabva wachananiswa. Mukoma ndati mfunga ndimbonoona asi handinopindi mudunhu. Mnina, upenyu hwako chengetedza upenyu hwako. Wakabva wakatemwa. Handiti wakuda unotemwa izvi vanokuuraya. Hausiri waikurukura uchiti jinda ramambo rataura tikakuona mudunhu unokuparadza. Zvandichaita ina handipindi mudunhu ndinosvika obviously panodzingwa munhu kana kuti panoitwa munhu chakaipa hakushaiva shumo wanikwa nezvikurona nemunhu. Ndinoti ndakasvika padhuze nedunhu ndotsvaga nduna ndotuma kuti ndapakati ndianodedzera vanhu vakati ndida kuvaonawo ndokuonawo mhuri ndokuonawo at least zviso zvavo ndombunzwawo mwoyo wangu nyonga because hapana pandingadya sadza ndichipinda everyday mukoma mhuri yangu ndisingatombozivi kana kuti mwana wandakasiya akurowo sei kana ngondiudzawo hake kuti baba ndingofilo ndine vana mukadzi wangu ngomuonawo dai ndingatofara chanyakukosha vana mukadzi anogona anga ane hake zvimwe zvaakazoita vamwe akatopawo mumwe murume asi ngonowo mwana wangu zvakandikoshera. Nodaro Mnina afamba apoti ende remember paya wakarowa iko zvino amen kufamba uchinamata vadzimu namwari wako dai chokwadi tokuona wadzoka. Ndinokunowaona kunguva yakarebera ndokunowaona ikoko kwasiri nemo wacho mosara muchindina mati wotongwarira ava ndongwarira nokuti mapfumo nemuseve akugadzirira vanoda kupota chionekwa oonowapo ndokombo kunga zvichogadzirisika chokwadi. saka munozviziva kuti kubva munhu unobata dunhu dai ndatotaka kutogadzira ndatopedza kugadzira dai ndatotaka kutopa semurume wofamba mupi urati mukoma ndokuona iyi ndadzoka weropa weropa regeti fambi chana mataniki muna matende fambi zvakanaka musango imooti zvikara zvine kure nei tokuda udukei tori nguva yakareba zvakanaka odzoka mai manyiko zvakanaka. Action. Abwerano. Abwi. Abwerano. Abwi. Abwerano. Abwi. Shiko ambuya. Pindako chizukuru. Abwerano. Abwi. Abwerano. Nesho. Uri muno futi? Kutsvage pano iwe. Hayo sada ungoti kwese kwandongoenda nokuchikotera. Vazukuru. Vazukuru. Handidi anoita semadawa mudare rangu. Vanhu vanokwidza tuhasha iwe newe mese mune masimba angu. Hayo ambuya ane kanga kuenderera mani munhu. Ane nguva achingotera kwese kwanendaenda ya. Abwerano. Abwi. Abwerano. Chizukuru. Abwerano. Abwino. Abwerano. Abwi. Abwino. Abwerano. Abwi. Abwerano. Abwi. Vazukuru. Mbuya. Ndakuonai zvangu. Mumwe nomumwe akashatirwa. Taurai tinzwe. Mbuya. Munhu ngaadzidze kusheya. Kutoda kudya nyama yesoro kumwe chete. Ambuya munhu andishungurudza manuvi. Kubva kudunhu kwakakuya kuzondishungurudza mudunhu mangu. Ndiri mudunhu mako asi uri mukati medzinza roro. Ndiri chamakuvangu edunhu iroro. Uri kutsvage mudunhu mangu iwe. Hama dzangu. Zvinoita. Vazukuru. Nyama idzo dzauzodzidyi wega. Vazukuru. Teereraini sezvo masimba enyu anobva kwandiri mese muri vaviri. Ndoda kuti mubatane muende kunoparadza dunhu riende kudya nyama. Tiri pamwe chete vazukuru. Tiri pamwe chete here. Handidi vanhu vanopikisana, handidi vanhu vanokakavadzana. Abwerano. Abwi. Abwerano. Abwi.
kuti munobatana vazukuru. Ndichakupai zvandichakupai. Handiti? Ndichakupai zvandichakupai. Tiri pamwe chete. Notenda mbuya. Munze vambuya. Makangotadza mhiko idzi mese muchanoparara. Abweran. Abwi. Abweran. Abwi. Ndoda kuti mubatane maoko. Ndoda kuti mubatane maoko nekuti masimba enyu anobva pamunhu mumwe chete. Simukai mutekaire vazukuru. Simukai mutekaire. Notenda mbuya. Tegeti bofamba mbuya. Aiwa tekairai vazukuru. Abwera. Abwi. Abwera. Abwi. Abwera. Abwi. Abwera.